How are you? I'm fine. Please no. And me chemo jangu nacho. Sikan namba bantu chaga saka. Let me most time, I can't keep a lifestyle.
namachaise ndiri mumosque makandibereka makandipata skin ndichakuchengeta without asking kana nandimosta makandipe lifestyle ndichakunamachaise ndiri mumosque vanondirangana ishe vangandiponda vanotondifudza kunge ndine chipande chavanoda chete ndiruke mabhonde kadaimandibhlesa semutoro muonde chavanofarira kuona ndichichema siya nemisodzi kwandiri zvichirema vakadaro chete mutanga kundi Mbona tuone kila Amaro ndio mabasi ya kumusha wera food yeah ndio mabasi umpende mazio mazio rudinge Nyamuri ningushanyira kunogonza nomira mushe umusha nomira mjama magona hata tavuzi wewe man hadi suwe rango tudara mumega ngara mega ko mangukara weka ndi pandu pandu patokara weka nango itara katina moni antiniani araitano tanzo maikinorondo yerwendo ruya patakasangana tayenda kushikure pandaifambira mukukure nyuriya kwanganda kaka kwanga kurikure nasisi vako paya makandidadira asi ndaisiva tichapinda mumambure andife ndakanganwa suvariya uchinditiboika ndimbonzira ndezvirakatsetseka seshiri yamangwanani ndaimfira kure kuita senengure ndipobakatangira rwendo rweupenyu takabva chinhambwe kwanga kuri kure uchindirimbisa umbomira neni pane mukwidza kana kudzoka shure warangarihere toputsa mombe togara pamumvuri ondudza zvirawe tozobva ipapo takabira mhere mukarwisekaya katoona makarwe muchikomochiya tichitya matowe nyanzva nechisveru taenda paruware minda yemhiri taiteyareva taitisa mukomana aida zvesiva wakandirimbisa upe wandisiya mumhepo nemuchando kana kunosiya zvaisakisa katoudza mai inezvemwana uya akanaka kudai ibaba kandisimbisa makura matembai pakuda upfuma kamombe mbuzi newai rwendo watezvara panoda munyai tichaona kasekuru baba vakudzai ingori ndorondo kuimba kudai taishuwa kuva baba namai mukana inguva kakukuma kushanda kane zvishoma izvozvo katinoda kutenga inorondo yerwendo ruya patakasangana taenda kuzvikure pandaifambira mukukure nyuriya kwanganda kava kwanga kuri kure nasisi vako paya makandidadira asi ndaisiva tichapinda mumambure andipe ndakanganwa suvariya uchinditiboika ndimbonzire ndezvirakatsetseka seshiri yamangwanani ndainzwira kure kuita senengure ndipobakatangira rwendo rweupenyu takabva chinhambwe kwanga kuri kure tiripo zendisi vanga penyu vamugara pamba pangu pamba Yo, deni rangu rina iri, nikumongo. Yo, deni ro rino. Chimogadzika ko baba. Ora, nkukomba. Ngogadzika ko.
Yeah. Makadi ngoma. Unaiti mafana mutaze. Ati right izikurise kuno. Ngudaida. Handizvi. Kubhunikana zvechipopona ndakatozorora zvangu pandai. Zvokuita nhasi Saturday ndizvo. Weekend kana ndachimbotiga ndimbo tamba zvangu ne TikTok chiti. Uwe muri we TikTok. Totorawo ma TikTok zotodaro. Saka techingonakira tiri muno muchiti asikana mayo deso. Aiwa totombofara. Asikana muchidawo TikTok. Totorowa for treat. Kirozi mavhidhiyo kana muchizwa. Alright. Nama kumusha kumkoma. Ndiko. Kanira siko kumwe. Ezo ndangodzimwa na mbuya. Kwaichifuta mwana. Ndienda kugara nomukoma wangu unishungurudza. Ingazonzitsitsi. Manje wakatenga kushungurudza iwewe apo urinera vasikana. Sei vachidaro mbwe. Ngomuri ndinera nditi tinokomera muningi. Asi zvomufambira zvakanaka. Kana. Wai mutura ine ndinera kuti tiri vamwe chete. Ndechingotiwo kana kuri kumusha ukade mimi chibatowo zvakanaka ose munhu asina mari. Upenyu kufambira mukoma ndikuzona. Mai achimbomira. Zvakaoma pano. Ndikuzona upenyu. Zvinhu zvakaoma. Mani nhoroondo. Mukoma. Chii mwana mai? Zvakaoma. Chii chakaoma? Taura tinzo dzese. Ndina nawo iri kundinetsa. Nawo iri kunetsa yakati sei? Alright. Asi ndataura nawo yangu. Pandapinda pagedhi apo, gedhi riri rambovhurwa nani. Kunzi ndaona gedhi richifamba rega. Mukoma mukati mnakuvamba inemi. Mfana wangu. Ukoona liji. Konzi kumusha zo. Munenge makatoromba ngoma. Maya kweye kuromba. Basi ndutanga kufamba ega zo. Kumusha ndisati kubva ndibereko shapa ndava pano. Handisati kuona. Basi ndutanga kufamba ega zo. Ndosaka kuchinzi kumusha kuno kutown. Andikona kuvhura kwanoita gedhi. Ndashandisa remote. Remote. Kwete TV, pane remote yegedhi. Wozobaya button. Nditi baya button. Iri. Urubaya baba. Ukabaya button, rinovhura. Ukabaya futi, rinovharika. Alright. Saka ndichatogara ndichitambisa. Achisiwo nyaya kutambisa kana ida kubuda wako ndokwanisa ngokupa wobuda wodi chita zvorudi. But achisi chekutambisa. Right. Nini ndidari mutozondipawo ndipo ndichimboona ndinotesta. Aiwa handi unotesta ndichikutuma. Ndabanzwisisa mukoma. Ndizvo ndobasa rake. Alright. But mfana wangu mukoma wangu. Mbonyatsonga. Iwe nyaya yako inyofambira ndiye yatadzisa kuti nditaure nyanga pafoni. Munoona chii mukoma wangu? Sezvanambotaura kuti mbuya vakandidzinga kumusha. Hanziri nyaya yeyi. Ziva zvinoita ana agogo kana vanokuti kana munhu wakura vazonyatso kunzwisisa zvakawanda vanenge kunongori kunetsa. Saka sezvanambotaura vake kuti ndine toda kutombogara nemupana zvenguva chaizvo zvichombogara tese. Handitorina kungokuenda pandangotsinga kumusha. Ati iwo une zvaunoona zvoeredza kuti uri kuvakanganisira. Munoona kuti chii ngoma? Nyatotsanangura nyaya yako nyatsonzwisisa. Ndinogona kuti nini ndiri kugona but kwavari ndichivakanganisira. Ndo dambudziko randogona kusakana naro. Saka handizozive ini ndaiti zvandiri kuvaitira ndiri kugona. But nyaya ini pandora nyatsokunzwisisa handiri kuona kuti chii chinoitika mbona. Pakuzosvika munhu unzi chitosumuka izvezvi. Handiti pane zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika zvinenge zvatoitika panguva idzodzo zvinozokutuma kuti uchisimudzwa. Chapedzisira kuitika chii? Tikada kutora nhau dzacho toda kutanga ndatombogodya mufana nyaya yamutaura ngoma iyo kudakana mapureti 4 esadza ndatomboguta uye ndine nzara nezviro vandakwanira kumba. Alright, inyaya yekudya here. Wakutosvika nekutotsvaga chikafu mfanangu. Ndizvekumuka shuwa but wakobva kure shuwa ungatadzi kurwa nenzara tirika ndikusandokupa mvura ndikugadzirira chikafu uzonyatsotaura nyaya yako. Masimo but uda kutombotanga wafimba koma wangu anofarira kundita vadzota chagara nezvakanaka uzofana kugara zvakanaka umusha wana mutembero apaitora statement kuti ndakadzingiwa kuti ndingotomboda kutsvaga nzvimbo dzakanaka.
ndachamuzika nerimoti ya Ano mamvura ya maita basa taura chikafu chiripo zvacho kuzi panotipo chikagomba ya ndi utajera kudya ko wabva kureka kumusha kakubhadhara kudya but kuno mofa watongojaira zviri kokozi akudyiwe zvenhako ukapenyu ingoma ita mbona injigoro kuseri kwa aiwa zvomawater glasses kumusha cho hamuchajaira hamuchajaira zvekuno chamusika maita basa mukoma chikafu chacho toita zvinguva kuno kwakanaka kuno kwanakisa zisingaiti aufa gulesi maiguru zvagulesi zvamai akusati kwavako kozi chandira kudza mufana wangu uchiona zvakadai so uchiti ndakaromba nyaya yekuti tesingaiti zvivakari zvototinopedza mari munonodishi paupenyu iwe saka mari chimuda kuti muda kufa muchidya mega maya mufana wangu neti handizvokudai so mari zvivakari zvichazozviita patidatanga tagadzira upenyu hwedu isusu munoona tishi mukoma mulife panodawo kuti unge une chikusasa nawo tichidzana matambudziko zvafanana nemuna inini ndiri hama yenyu but hamukwanisi kushiya ninawo matambudziko enyu mimi anodawo mupasaidi unozwisanawo nayo Araita no chance maikinorondo yerwendo ruya patakazangana taenda kusvikure pandaifambira mukukureni Aidosha munhu usaya padheni chidi achisuka achibika apa diko zvinozova nani anenge anoshanda mbanayo padheni apa ndopaziva panoshanda kwekumusha here akumusha kwoshandwa ndikaendawo kubasa ndodzokawo ndoona pakapedza kubikwa zvese ndongoinongorara hazvizvivo anondirangana sevangandibonda vanotondipfuudza kunge ndine chipande chavanoda chete ndiruke mabhonde kadaima ndiblesa semuchero muonde chavanofarira kuona ndichichema siyane misodzi kwandiri zvichirema vakadaro chete otanga kundisema amofema utora mweya wandinofema makandibeka makandipa tasking ndichakuchengeta without asking kana let me most time makandipa lifestyle ndichakunamata isendiri mumosque makandibereka makandipa tasking ndichakuchengeta without asking kana let me most time makandipa lifestyle ndichakunamata isendiri mumosque zvokuti ndiimbe ivo vaisana isvodze iri mimba ndizvo zvavaida takamuregera uyu achandananga bati chandosiva mwari vanondida zvakawanda muupenyu hwangu vanoongorora vandagona hanzi wachuma tsogorora vandakoniwa ndipo pavanofarira munhu wenyama ambekageni saino kasechirongo teni ndiri wachonge vanhu teni ndibwika ahoyi katina mone andimiyani mana hai maplesa acha angokanawo mana kuindeitoingeito kodi mushanda zvakadai omasimudze opa fanangu jangi yacho man akatorara this time man past the chain
Mwanangu, chi? Ngoma. Asi kwatochena. Kwatochena? Pasi chain ndatenga kubasa ndikadzoka. Apa maplesi ngongosiya panza akangoti bvururu. Hembe dzakangoti bvururu. Chi? Mukoma. Ungandinzwisise. Ndatonzwisisa sei kana uchida iso? Ndicho tipa kundasiya munhu pajeni ka saka padiwa gadzira pakagadzirwa chikafu here ukarara. Ndatozvijaira mukoma kuna gogo nekugara ndakaraniswa ndakarara ndachinamboiteni. Areka gogo vakudzinge kumusha unoshupa iwe. Iyo ngoma indero tasa kuti muchandibata zvakanaka. Pana ndokubata zvakanaka sei papa uchiita zvinhu zvakadhakwa kudai. Apa hembe dzakangoti bvururu pawakarara mapleti panze. Aiwa. Ningi musingambodida. Chigadzirira chikafu ndidyewo right. Chako chawaita chii? Kusuka mapleti azhinji. Gadzira pambete pauri kusiya. Gadzirira nani? Munoita mukoma gadzira. Hazviite zvekudii. Ndichipa kuna munhu wogara naye zvakanaka padi kana ukaita zvinhu zvakadai togarisana sei? Ita zvinhu zvako wakasimuka. Hapana, gadzira active mabhonzo ako. Ndatoone wiki pandiri panapa kuti mautoda kupopotera ugara mushusha. Ukaita zvakanaka ungopopotera. Zvinhu zvakanaka. Ndatoone wiki pandiri panapa. Pasipo chinokanganwa kuti. Sipete nguyo. Pesa mkitini maji mwana. Kwa nini nimulizo wa desu? Oi hapa hii. Inza ngoma zo. Ngoma. Indero jaira nakana gogo wangu nyeche kumuti. Airo zioti mkomana. Muke ngwaza muno mugabe mungu. Mungu ngoza mungu mwana toti munhu ngafuna mbuzo. Mushusha ikoko. Aiwa. Begitu kutonora. Ayo, kwa ngoda bado. Ngoda bado. Kana. Mgambo. Mimi mlutongo nani bado. Ini moja yote mimi na baba mauru ntonga mrani. Ubongo ndozi yote mkomano. Wale ndio ngato nipasita kumusha utanzi nyope nyo. Ile rifarira zero nyope. Ndimo ndaboni sana iko. Sasa toboka njiri. Nyope. Eto ndindira zero nyope ro kosi ena kids. Wanti nyope nzangu ndoswera ndakarara ndiri mumbata. Uzo de. Ngo sara kana ngaro tanzi nyope. Ndotofadza. Ndotofadza chichi. Azimuzanda zvangu zvakashata mani. Akatimbona. Antiniani araita notas maiki. Indorondo. Isimani ndorondo. Ndoti kutomura. Hayo zveite. Kana anochena nozotisuke mimi. Usukise ile manje. Ne, ubongo iruzi. Gogo bakato nzingo tichenda baba ida kuona aitoziva kuti mkomano. Ndizvaanotoita. Ndiwo zvada. Nene gogo ndoda anochena. Ndizvanoko wale. Ini alishashanda ipo. Kozi tengiwa ngombe ino zvakanaita. Ndiye mina miri chichi. Gogo. Mfano ndo mara speki zo kiko leo. Yo mfano yo leo. Ahora ipo. Mtu ndio nguchingeta ukomana. Seti pia ndio hizo. Badira magetsi kezo. Zofana magetsi kezo.
Ni mbonongo. Mchana ni wewe. Chibo. Hapana chata kushikana kuchuchira ni mama. Wasikia tepe kavurika bo iwe. Tutenge magetsi kapana. Chine magetsi kazumizo. Ngoma. Chibo. Andro no show batokana nemseka kana makadaizemi. Ndio bado bakaka nisingine na tutu. Basi mvanye libasa ndi mvanye ngugara nyiko bude. Mvanye kuda waiona ichibude. Mvanye kukana mvanye gara nyiko bude ngubude. Bude barasika baje mama masai mama bruku. Zashanda magetsi. Mari. Ameno ndinoona kuti mari unondipera mari. Mafunga ndikusafa wangu. Mafunga izvozvo. Ina ndina nguzonokwanisa kuita. Chakudzosera kumusha. Musha uita anita. Chakudzosera kumusha makana makadaro nda. Zvira kupi? Kumusha. Zvira izvozvo. Wasuita izvozvo. Uite zvinhu zvine order. Apana kushika mari. Chakudzosera kumusha kuna kuna mai vako kundepota. Zomutaura. Ndokudzoka. Iwe. Uchaode. Unakudzosera. Unakudzosera. Iwe. Ndokurova wagadzira mapinetsa. Ukana mbuya wamukasi kuti chemedza kana kumusha. Nokusembelera kubika chero kurocha chero mpukute. Ya zangu maso tinoti nemushandiro wandaita madeko kubaso nemurwadzi unoita night shift ungosvika ungoona mapleti asati asukwa munhu asati amuka nguva dzechikafu 10 o'clock munhu akarara. Oraiti ndokusaka akadzingwa kumusha haichengeteke zvishuwa manje pano ndipo pachazoona kuti hakuna munhu anochengetwa kunge huku kana imbwa chaiyo ikazokura vanhu hauya achadzidza ndiye munhu wandichaendera unotrena kana karati chaichai uya achazozviona kubva nhasi kusekererana kwese kwataita zvaperera pano gaugoona hako Inorondo Afisemani Inorondo Master Inorondo Lino Pane mutiza kana kusoka shure Warangari here tokutsa mombe togara pamumpuri Kondudza zvirawe tosopa ipapo katakabira mbere mukarusikaya katona makarwe muchikomochi Malidzana. Bo zodi. Kuri sei kumba. Kudeni kwakanaka mene kubaza. Kuri kwakuri. Yakanzwa kuti mukomana uyu akabva kumusha. Mukomana akabva kumusha akasvika. Saka bandimu kutogara naye kapa jeni. Ndotori naye pajeni mukomana. Akafamba bho akafamba bho. Akasvika zvokumangwani. Akasvika ndofunga dzadziri kuma 3 PM here. Saka panga pakashata diti. Apa pakashata meno nyaya dzake dzaita kujeni uko. Oraita. Saka richadzandite zvokuti ndisvike koko kumatime kandozo. Kuona. Alright, hande ndiripo munowe. Alright, saka pakanaka. Pakanaka, hande tiripo nemukomana wacho. Alright, mukomana ugadzira zvimagunanzi. Ya, ndizvozvo. Alright, ndikawanika. Iri bhozano mufamba bo. Alright, saka bhoka rekedza ndikubate zvekuma time. Mufana kugadzira zvimagunanzi. Alright, bo shapuka wani.
tombosika ndotombonona kamufana kangu aka hey munongobva kumusha shamwari ya panenge pane nyaya ndofana kumboenda ndombonona kuti zvakamira sei muchikomo chiri atichitya matowe unanzwa nechisveru taenda paruware minda yemhiri itaite yareva ataitisa mukomana aida zvesiva wakandirimbisa aupe wandisiya mumhepo nemuchando kana kunosiya unongokuita zvokuita mumagemu omutsaira uite zvokutsaira apa ndifuni ndinokuita zvokutsaira apa kusona zvopari panapa Alright, mko. tsaira tatoni chokuchoko magemu Mamukasi ezvenyi pana. inda mukabhoina mheyo ndomuka zvako wakatongozvigara papana Ramugona kugara ndinowantsvaka zvotowareidza chii. aiwa fononovarayirwa zii pane basi Kotaimota havana zvokuita pamusha chichi. zvokuita pamusha zvichaikwe zvakatowanda mabasa akawanda vanhu Sorry. simudza zonofanira kungoita nguva ichipo Sorry ngoma. Kuti yashasha neteiko. unotobhowa Tufara ngomba ngoma nyingo zvinofara chikoro semota chihoiti. ukaita zvinhu zvakanaka tinofara tese Ayo, kusadaro. Zapandisa zvangu saka. Upenyu. Muripo zviripa ari pana mko. aiwa Umusha uku taimboita zvedu zvataimboita ikoko. kumusha mamunenongokunyasokuona Ine ndomusha. Nyata mukainzwisise. last time ndangoona maplate akati chichioma Ndezveupenyu izvi mukoma wangu. Tokapushira nguwani. Murono. zvimapusha hazina basa ingoita zvinhu zvokumbogadziragadzira ungasaka zvakatonaka panguva yebasa Azapera ngoma yatasimara. dzimwe nungo dzake dzitoota chekuche twangatogara panhu pakatongodai wachini yakazara mumbongo panapa chapashanda chete Life. Zviurasama kana topedza kudhara. Achiri. Unaona kuti unomusha. Unaona topedza mukoma wangu. Mukoma. Wacheza unopushira nguwani ka. Unomupisa rori. Ndapedza mukoma. ingawani kumusha maingofamba Ndapedza mukoma ina. kutogara Mukoma. hapana pagarwe trabhuzo wachete simukai mdara simuka vachabvusira Ngoma zvinhu zvimauditisa. siya bhutsu futi ukazoomurainanzokubasa siya tora mabhaketi tora mabhaketi ende kumvura ichera mvura kasiyira chezina kuti okuchoko rega dzinge kumusha waive nenungu dzinobhowa kasiyira Nditaura nezvigubhu zvese. zvese zvoda kuchererwa zvese izvozovise mumba chazvinhu zvako nokukasika chema shuwa kumusha ndaiti pangu musha kunoshanda kati dzimwe nungo dzari kutiitira panapa idzi tidze munhu akabva kumusha tazoti munhu akakwirira muno but akakwirira muno chemuka toita zvinhu zvotori naanodarika iyi onguteni ndiri munhu wane kunge vanhu teni ndiboika ahoyi Hawana. Pizza. kutsita pamukova se zvitsitwa pamukove Sorry ngoma. iwe wakakwana uenda nezvinhu kupi kwe Nakwane. mvoenda kugara mubedroom here Zvakanake. isa mukisheni wakambona mvura ichigara mubedroom zvarini hapana chakaoma
Iyo ndo wato matira zuni iso. Mko. Ndapedza kuchera mvura. Yatenga mvura ndaisa mumbo. Kupedza kuchera mvura? Pata uzongogarika mfano wangu. Uzongogara. Kana pane basa umana. Mukoma. Ndingi ndanetawo. Vanditi nditsvaire. Ndapedza kutsvaira mundichere mvura. Ndanetawo kamukoma umwe. Munditanzita basa chete. Aiwa. Iyo, uchazo kugara panapa. Simukapo imbosita foni yangu kana pesa ntura foni yangu mbamo. Wodiza maruva. Charra nyangu zakaita maruva. Charra honi. Koma uku. Kudii. Wakagara ndiki kushandira kwese kudeki shandawo. Ndii. Iwo chako chite kungogara. Pindura kana wangu. Pindura mbana wangu. Ndutara newe azandutara zuku nzika. Chiko. Pindura zandubunza. Ayo, zotuna kuninyanyira manje. Kuninyanyira. Ukumusha nasinga mwitoso na gogweni. Lezo na yagara itopoze utanzi uyu. Lepoze uti nyope. Lepoze uti nyope. Lepoze uti nyope nini? Kuno kutofauta kupere kuti ombaro urutsa nga. Ayo, urutsa ndatori fanya urutsa. Trafoni yangu baba. Trafoni yangu baba. Kuninyanyira muzati manje. Telefoni yangu kuno. Ayo. Mbone uzozeza kuzunyanya manje baba. Tumo ndiri mbandite le. Chino dziko chaute. Awisho phone. Chifoni chenyu. Ena kunungwa yakatengwa nemari yakashandirwa mani. Kuite munhu shunguruzira cheko. Umushungurudza kada ndiri kudzisa basi. Kudzisa basi kuti samuno kuti mbuya ngwa ndegara nawo wanopenga. Avapengi iwo ndio wakuratidza kuti wakupenga. Kwasi kumba wakabva uchiti wakadzingwa uchiti hey vaikutumidza zita. Saunda zita rawatumidza rakanaka. Ndaitofarira soro kuti anzi usimbi kana kuti unyope. Ndaitofarira kuti ndainakidzwa ndinochisa ndakarara zvangu. Ndaitofarira. Samuno kuti zvamunitisa zvinhu zviraiti. Chera mvura, small bread, izvi gogo wangu waiti ndakarara zvangu. Mushungurudzire chi? Yo, wakatasa chako mvana wangu wakatasa. Kuti upenyu wako unyatsa nekupiwa. Unyatsa kuati upenyu tokurira mati wechinherera tiri nherera waizi. Ati unofana kuzongozviitira uchazorora uchazone mudzimai. Unomuchengeta sei? Wakatasa kusaidi. Tengesa kwandiri. Ndipe kuno. Chitira ndinodirira maruva. Nandiridza maruva. Gara kutambudzwa ndicho sika. Unenge munhu wangu inenge mbanditi wanje. Mko. Ndapedza zvamanduzi. Wapedza? Ndakudza kuti basa repano haripere mfana wangu. Basa repano haripere. Pinda mutora washe. Zvama kuzonyanyira mani, mauninyanyira. Ayo. Ndizongotanza basa pano. Sai munguite chimwe basa mangu. Ndakuita iya runyadzo unoona. Unonyatsa kuona kwani ndiri kubasa unoshanda sei? Zvanoita muita ita mega mani. Zvakunyanya mani. Ndikaita ndoga. Make sure kuti iwe kugara wega nditi. Anditi ka? Gara ndikakuita seza munhu ndogara musango manje ni. Saka iwe pana paura zodi. Ndazogara. Kugara. Kungogara wese kungogara. Ndakudedza pano here. Kana watauya panapa. Ndofana kutongoita zvandoda pano koza ina nhamba kudedza. Asi dai ndakakudedza. Ndikwanisa kudza kuti dai chichi zvakwana. Asi iwewe zvaizvezvi nditongokudza kuti mabasa andiri kudza ndofana kungomaita. Kozi kwandoshanda uka kunoshandwa zvisingaiti. Kunosera uchiita nhungu dzekutadza kuita kabasa kevakadzi kekuti unongoita makuseni chete kusvika kana 10 wotosera wakatorara zvako. Tangaita nhungu dzakadai so iwewe kai kana mazvafunga kundiita ndiitei mani. Aiwa zvanyanya mani. Alright, ndati uchigara wega. Kugara ndega kuita sei? Saka wewe urikuita chii pano iwewe? Chii chaurinyatsa kuda pano? Kwani chamunditambudzira panapa chi? Uri kutambudzwa?
every day nchimuka pano yeicheka kutosheka nazororo pamukoma kushanyira imhosva here basa kuwanda usindo hwako ndokuwanda kwebasa wachembezi mugadzire pese pakanivharana kadzira ukuzoona ndazviona kadzira zvinhu zvese zvendiri kudzoka manje yaringobuda kuri wanyemzveme vanochipfeka imba mupfeka nini apa zvokunhuhwa kuti zvembe kuti yezvacho zvembe payembe dzangu dzinhuhwa soini izvokwacha temutemo amuzoti henera kubatsa nini kubatsa ruzire kadai sorunhuhwisa yembe roti asi hinena kubatsa kubatsa nini apa yembe white buta break kuti aini zvepanapa unkuma kwa funga plan ngora manini plan yangu musoro unofunga dzake akangora maite diet pedzera Tsano. Muraseko tsano. Murase. Tsano. Yeah. Kubadikira. Tsano. Tsano. Kusika. Murase. Yes. Mauya. Ndimbonoona tsano. Ndiripo. Ndakada kubuda zvangu apa nombono. Ambambire vamwe tsano. Ndachiuya tsano. Apanzi. Ndachiuya. Mabasa runesa. Aiwa. Mabasa ari. Ndikusachanya ungwa mune mchita. Ndinoda mabasa ariko. Mabasa ariko ndikudano zoro. Mabasa ariko ndikambana. Ade atizo. Ndingamana nonzingira zori. Maya, anona mpano mwana. Yes. Wacho. Tsano. Tsano. Muita sei. Vanazve. Kuruva vacheta ndatorekedza ndimboshanyire vamwe ka. Sinzi vamwe vasingade kushanyira ka vamwe. Mbano. Sako rulata zokuvachera. Isako yembeumba maisa yembeumba. Mbano sununguka. Padeni pako panapa. Chimbomira kuda mukamwa kamwe mana. Padeni pako pana. Zvinombowa seke zvinombowa imunoneka mutonga mutongerombe machini sai mutodhiriro wacho anodza mutodanzirisa wacho unotenga mena mena kumbomira popota mani paitikafe popota mfana chingo nayo munyengezeko kwakanakira umunyengezenyengezeko kwakanaka gadzira riri chikafu timbodya chikafu atinotenga ngokupa mari kauye kubhongo unotenga chikafu ndaneta mko paneta unofanira kumbozorora mboita uchivacha munotenga chingwa zororako wozotenga time zavo Tsano. Adi tsano. Tsano ropinda kapa. Apindira zvenyumba mu. Saka mukomana wacho ari kupiwa. Mukomana arimo yakagara pa akagara. Akagara mukomana. Isani B. Magadi. Urise? Donzi triple B. Udoti B jet. Mwakanganisa stara. Magadi. Ora idipedi B. Isani triple B. Right. Kanibana ngugaro mache. Urise kwa mavo. Kwadabva kuri bhoto tobvunza imika tanzoti makabva kumusha nguwa zvamazuva zvimapura zvipapera. Alright. Takabva kumusha uku. Mabhiyo zvokumusha. Matikwe. Vane zvimadedza araitotadza kunyange manchunzati vane zvimadedzi vauya. Alright. Potatoranga kuhwara zvavataurisa. Andaurisa. Izwa manje. Unogara zvakanaka here? Unogara zvakanaka here? Togara zvakanaka. Bho zvokuti towirana ivopa. Alright. Aiwa zese bho. Zese bho. Bukanza aitaisa. Bho zvekuti. Ndizvo Sakabvire kumusha newe. Sakabvire kumusha. Kumusha gugu wandzinga zvanzi ngoenda kungu. Vanotenda kwakati but vanditi papana but ndikatorora kumadaini ndazofunga ngati ndamukoma wangu ndokusvika kunoona mukoma wangu. Ndakanzwa kuti vaimushungurudza pano. Nezvakaitaura pana. Ndakatozangu mupana wangu chiya chingogarira pana. Chimuchengetedzawo zvakanaka hapo mwana wamai wako ungazomurasire. Kurura takaitara. Nezuva rokubatira kuzomuita manje. Aona manje. But wakatogona manje. Koza ungasiye mwana wamai wako achinzi agara panze kumaraini ari kuchengetwa kuitwa se hazvizobati yakanaka kuvanhu. Ipapo wakatogona.
togara musha. Musha ndizi? Mopota muchingoi ndizvozvo. Zvacho. Mazuva achitofamba. Upenyu. But akufanira kumboita Mwari wanyapindura chete. Mwari. Ndozviziva kuti Mwari ka. Mwari wanyapindura. Togara musha chete. Baba vakudzai ingo inyorondo kuimba kudai chaishuwa okuba baba namai azvikaoma ururedziye ugarire zvakanaka umutire zvakanaka kuti hazogarire zvakanaka ine kuti imundishungurudze iri rudanzi ugarire zvakanaka nokutaura chokwadi ndinobowa sei iwe uri kupopotei uri cheme uri kupopotei hazombopopota vanhu vangu kana ukapinda umu uzive zvekutaura wazinzwa ndatadziye kumukoma ungu wachitaura zvokuti kwai mwari ndanezva kuti andinai kutaurawe iwe unyatsondiona iwe ndakuyambira adzoka mamona mukomana imbomupa chimari cheairtime zvake ambonakira netiktok ambomudzisa zvetiktok ambojairaka spicer munine mwanamai yangu handidi naye mwanamai yangu handidi naye ndikatakararama kumashure uka handidi kuona aishungurudzika haunyepi uona rudo rweutori mangwana ukachemberawo unoitirwa rudo ndizvozvo chete naiye munini wako andokuchengeta tichengetawo chigoita kuchengetawo handito kanoenda unobva kamwe handiti ndizvozvo ndatongokuyambirwa izi tsaroka handichagara nditi kozi apa ndine kanga bhebi kanga riweka nhasi nekabhebi kadakapadeni ungoziva kuti ni ichi ndezvoteka apa dautoita mabhebi kana 30 zoti pamwedzi unoya bhebi 1 kuita sei pamuchasanganidzana nawo yese vanenge vachisangana seiko 30 unoona kuti chii uzoti iwe ndokona mangwana iwe chinona mangwana iwe chinona mangwana handiti munhu anofanira kuziva kuti nhasi ndine inonzi chi pachimwetichi kunosangana nemunhu pachimwe unozoita ikoko nhasi miti nhasi unoita miti nemufesi wangu nhasi mumwe achizoti mangwana hasi kuya ndichatozoenda musi wa1 anenge ava musi wa1 uya takutozomuona kuti nichi musi wa1 sani nandisina nguva wona pane nguva zafamba handiti mimi motomborara kandi muchada kuzoenda basa mana ishiftika ndipana ishiftika maona manje inini chisara muchigadzira chikafu chekudidi ndigare ndadya ndozoenda naika oraitifamba zobhotsa nondizo zvandinonyatsovakuda munonyatsonzwa kuda iwe ndigenza ndifambe kano mufamba bho andinakiwa nawo mana robozi nobvunanga rozvobvunanga kuchivanzire chimuni va robozi sana muri sezve ndiwe makagara kozvanga muchiti mudambotenderera muchifurwa nemhepo ndotomutaura zvangu panotonhorera zvavo aizvi wo zvese zvitori bho zvese bho mwamutonga mutaura mega naitodzira mumasoro nditombofunga nhamo dzangu makutofunga nhamo tsana ndogara bho zvangu zvese hapana chikunetsa kana munoziva chii muko wenyawo munobhowa zvekuti inondobata mushe oraiti zvakaoma manje nitsanoka handichagareke muchagara mangu buda maugara panze apa zvino munotodyeko takutoenda katinauchi onachi tanga tisatabika but tachingotochi tozobika but mwari ndowanoziva mwari kuti asatadya tsano mwari ndowanoziva tsano ini nanzimbonzisa zvamutoredza ndiri handiri
Inini anchakubuditsai. Unaona kukubuditsai kusvika hapo. Aiwa chimbofunga henyu nhamu. Amunoti nhamu dzamakufunga ipapa zero renyu ndidzipi. Matambudziko kuti upenyu hwenyu hwangangooma chete. Bora ititsani. Mufambe mushe. Iwe. Hanzi Mwari ndiwe vanoziva. Mfano yakati akakwanira. Panzvi kuitika. Nomwe ndanguweni ndakuenda munhu Mwari ndiwe vanoziva. Asi ndapaisa. Vanatsano ava kana manjezi. Tsanuka. Aiwa hapo. Zirigo. Vatichapinda mumambure andibve ndakanganwa zuva riya uchinditiboika ndimbondire nezwi rakatsetseka seshiri yamangwanani ndainzwira kure sekuita senhengure ndipo pakatangira rwendo rweupenyu takabva chinhambwe kwanga kuri kure uchindivimbisa unomira neni pane mukwisa kana kudzoka shure warangarire toputsa mombe togara pamumvuri kondudza zvirawe tozobva ipapo takabira mbere Peza masports. Wanonzwanzi free yakafa. Tokubasa kumta. Free ya update icho. Natosutwa chakuda ngono tusirwa isi. Ngono kuti varungu zvinhu zvenyu izvi. Iye kana kutengesa mapiriji achinotogono kuti matengesa mango mashora mitombo dzanani. Kuzowa kupuzira nadhani kuti vatakudzira kucheka pachi. Akasina. Sana. Sana. Mutombo manditsika ndakadzigwa da. Mutombo kushanyira mutombo urati wangu wakamira sei. Andikwa maitwa azvimushanyira ere. Ora dama tokora. Kushanyira. Moya uri kuba. Muri sei? Bosa. Uri kusota kasivira. Kana kasini takatopedza nako so nakati tachitsvina tsvina ari mukagari. Mutopedza nako. Bomza chona long time chama. Akubhadhara ere kana kuti ndizvo. Iye shamwari vakangonipa deposit $5 $50. Vakangonipa deposit $5. Saka ndakangogarisa ipapa. Ewa ndizvo zvinofana kubhadhara. Vakudanzi notora firiji tomboendesa kutengwa. Then kana ngoenda kumba tozopota ndibhadhara mari ndikati aiwa isati iyoyo tingatitengese firiji yacho baba. Kuti chitoro kuti makayobasa kuti tozobvisa imwe mari ka. Yedu isusu ka. Yogadzina. Tozovapa imwe ichi. Yakasara zvidi. Hatingamboiti kuti. Unotsvaka vanhu vasingabhadhari. Amunenge bo. Karibu kakachibhadhara. Kona ndakadhereka mukomana kunongo asatazvika. Komana. Ndareka mabasa. Kandereka kuno ngosiya basa kunogona kuona basa. Wona hapana basa dasvika but pamwe unosvika. Ndinogona ngosvika. Ngomutarisira ziva. Tombona ngozvara kana munhu kusiya kuti. Vanhu vanoka nemasini vanoshaya kuti pambali nendaroma vanoziva kuti yandizoziva. Handiziva ngora yasvika pandakamudereke panapa. Vanowana eka graphic acho. Pana mwakazara nemushini kati ndoda mushini wenzunguka. Naona ngokusotereka dai hapana zvichina kuribana. Saka munowana zvese tutosoteka. Ipo bana kutopedza. Akakanaka. Kamosoda. Kamotambo. Tengerwa na machembera mbweni chembera wakazodzinga ngomana mungu mwachengeta mukomana dzise ngokaende. Kuti munhu wacho akangonipa chidiscretion. Kana una chine discretion. Konombo chini yawo kamezi. Yo vakamushungurudza Upavi pacho. unongotenda po akachengeta mapakuru Ipapo. Oita. Mabhola chakanaka ichi. Chakanaka. Aichakanaka ichi. Pamusha pareserva chidyi motokwana kuti. Ndikatendera mbweyi. Ungatogona chamara. Ya ungatogona. Chiro kabara zvamukomana napata. Wemudzana pata. Ngeni tombotaura nini. Ora ndatoziva unomboshanda. Unoya nenyaya chete. Unongosvika netunyaya. Aiwa nyaya ine rezomboira panhau Kupiko. Ora okana. Nenyaya yemukomana akabva pagumba. Ora inodzana. Muzati dzimwe dzangu ndogona kumboita sekuti ndikusora gogo here asi mukomana wega. Ndinoziva ndiani dambudziko ende akatombondiudza achiti ndakambopuwa zita rekuti Nyope. Zita rekuti Nyope. Kutodada naro mhiri rakanaka.
kuti angaita sei nano pamweni nayo yenungo iyo aizvi padheni izvezvi ndikatongosvika kubva kubasa tokuona zvinhu zvakangoti bvururu mapletsi ndikazama kumuonesa haoneseki anenge chitoso nditomushupa ndiitira hasha kutosiya kuti chini mumbopota muchimbomuonesa ndichausei naye mukomana saka nambombomutsvakira basa ndimbouya kwamuri ndimbokuudza unonoti vanhu vanenge vakakurana nambuya zviya dauti unyatsondibate unyatsobata pamwe pacho unobata zvekuseri kwemashoko angu kana kuti mashoko angu zviri pa2 asi inzwi wakazvandinokutaura vanhu vanorerwana nambuya nemwe nguva kana ari magutwe anoyema anenge ane kahudhu kugara ari staboni pamwe pacho anonge vakati kwendi vanenge vachidyarwa nambuya vanenge vasina treatment vanenge vasinganyatsotritwe zvakanaka saka unoona zvaunoita mubvire nekure handiti uchimudzidzisa mabasa hausi kuti but munhu wemurume anofanira kugona kuzvimiriri handiti sike unofanira kutomubvira nekure kana kuri kutomborova wotomborova komufana wako uchimunzwa kuno pamwe ndikamisa kugadzira pamwe angade zvemafiriji kozwa komazvokanikamudaambobata vanogona vachizvida komazvokanika handiti waya naye kuno wazhinji nensipo kuseri kune mastovha ariko ikoko pane mafiriji mabhara zvese kuno kutinge tichisota hapana zvatisingaita nditi unouya naye pana chimukansela izi hanzwisisi its fine handiti zvanhasi angonosvika kuno hamena kwanosvika nhasi kana mangwana ndisiya ongore yasvika zvari handiti akangouya saka tsano munyatsokusota zveshuanifana kuzvigona zvese hamene muchamugona here wazinungo dzaanadzo mukomana wacho kuti hanzi mugoniuere ndiasinayo neunomunake idizvozvo sota ndopedza masports ndaizviziva kuti tsanongozi dzangoshanya kungozi dzashanya zvokuti kutodiketa bhara ongonzi ashanya vese vantu vaida kubatsirwa last time ambo achiti ndabirwa mari chichichichi ndokutontsika ukaita bhari pangasingatenda kuzokuni kamanasa kuya zvinudza kuti kanya bhari mufana ndotombomushandisa kugadzira mafiriji aya ndinomudzisa kugadzira zvinhu panapa handikabhatata kuti munyimisa basa ke angofana munhu ada kutodzidza ana mabhuku asi abatodzidza mabhuku baticha anenge achibatirwa mari kuti adzidzisa mwari inini azobatirwa ke atozvigarira panapa sangu saatogarira panapa nokuti panapa ndokugara pano famba pinda mugadzira mavhini kurani ndokurova gadzira mavhini unevavhini ndakakurindira rongedza zvinhu nemazvo urema unobva kumusha kwasingashande ndisingashande iwe nokurova ita wanyarara kasira wanya wakagara kumusha kwai kasira ukutambudzwa ongedza kasimba se kuota naboda ndakabvonza se simudza Zanyanya maayo, zanyanya. Yeah. Wadi.
muri munonatsana wenya kotsana makwenda kupi futi anofunga zvemabhini achereze kumusha vanhu vekumusha vazive vazive kuno vanhu vekumusha mabhini anoyachora nekanzura avena takaita kuti kumabhini kuno asa munowabatsira bwani ndozoshewa chikafara kugucha apajaneka chichikapi yanobika umetumu kusvika kutaziye udzana but ndwandodzondite basi ndawaudzanyite mukomewo ndiona plani kuita chira ngepererwe mashoro nezvokuita ndobika inini ndinobika sano ndinenyeenda famili ndinonoenda yabana masuvariya uchinditiboika undimbonzire ndezwira katsetseka seshiri yamangwanani ndainzwira kure ekuita senhengure ndipo pakatangira rindo rupenyu takabva chinhambwe kwanga kuri kure uchindivimbisa unomira neni pane mukwidza kana kudzoka shure warangarire tofuboga saka bhotsa handiti ribo pachedu hai nini andichagara haida kubva mufamba boani haida kutoda chishandii handizvibisa ndizozo dzano mato muno marise zvise goza mama matonditeera chera izvamwangoto ndazongosiyana muchibva pamabhini vaiva haminoenda muchiita zveni yani ndaingotsvaga kutandarira zvangu hapana hapana pekugara kana hapana pekugara munena kutongoyo mungogara pamaladha papapa tombokirwa mafiriji kuti arikaida kutokwira pamaladha zveri sori tsano munoona ndezvekuti panomboya vanhu vanovatsvaira pana pedhasti pane kwedu ukasati zvijaira tsano saka zvikuita se oenda vasoro iko ava muvabatireko ayo vangobharuka uzopeni achi risei basa pana tsano basa riripo handizvi zvavo maupenyu upenyu hadi futi ani blazi yako ruba kudraft wakaona ndau yangu ndauudze ndau yangu but akandisiyane nazvo mama tozonyeri akandisiyane nazvo chite basa tese pana basa pana nema kuswera pano neni muri kunizwa ini panapa ndoda munhu anoita zvanoenda mudzadza handiti mukadzidza basa mangwana pamwe ndogona kuzongokusiyira pabasa kozi unoenda kuaustralia nogona kuzosara murimi futi mune building dzobuilding nemakastoma anenge achi munge magona chi basa handiti kumusha pamabasa amaita makamboitawo mabasa ekukanikana radio zvaka kana foni ndivakana basa ranembaita nyaya kumusha wanoita kugara uchingoziva hana chanomboita tsano kungogara munhu wemurume mona manje baba panapa mombe inorwa nechiwepo kwatudza vanhu pano ndakatoti ndotanga kuita ka ndichatanga nekutsvaira kana mamusingatsvairi kunotsvairwa ine ndisvika pabasa ndoda kuti pasabhosi unosvikopukuta bhutsu dzangu dzokona bhutsi tsano ndokuda kuona kuti izvo ndakanda kuisa pakambani kune mabosses anenge achikudza kuti unofanira kundisaluta ine nzotoda kusalutwa ndarongoti ndinongopita bhutsu dzangu ndozvandogaishupana mukoma zvokume zvokutongeondangedwankiumbaaitsfine hauchati unopeka fudhi nenchikupa unoswera pano woregezera mabasa ekutsvaira umbo woita mabasa okugadzira fishi chitari ndonotokupa hembe tari iro bhurugwa ndaona richido simuka simuka iwe sha simuka sha panapa tauda kuti tiite zvebasa blazi yako rotadza kukutengera kana hembe handiti iwe ndichariseka blazi yako rotadza kukutengera kana hembe handiti kuzoti panapa unoita zvese wana bhutsi totokupa wezi wotopfeka kwanzi hazvibatsiri kuti unouya kubasa kuno kune mapushi kana mwari watira kuti usatore chinhu chisiri chidiki charapo ushanda tega basa nazvo mabhutsi
Kana anditi pana pa unongochishanda. Ndodigita katongodigitira ipapa. Zvoshanda chikumbozvida hazvo. Zvokuti zvinozokarira mukanyisa mukoma. Problem yako yo ndakanzoti wo waita rotanzona nokuti yo. Yo zitara kunzi nyope wotofara wasoro wakarara waidikitira sei kana wakarara iwe. Ndetofaira kozi vanhu vandiri nyope. Nyope ndibva ndaswera ndakara. Zviro anditira nani. Saka chinhu dzetinozokarwana kuposoro. Marungura zvinotozangu ndozvandauya panapa. Ndaikudzei nhamo dzangu panapa. Simuka. Bata tora chini. Bata chini. Aiwa mumundudze zvokuita. Bata chini. Mune wamwe muri mugare. Ndari buda muno. Ndari buda muno mukuzere. Ndio. Ndari buda ure. Buda mbasa matsano mga I think anenge aoneswa nditi dzinge dzaoneswa but hadzinzwisise mani panongu amawa ndimboona tsano kuti inoitika mukati mani Nanganzi babasi kutsana kochichiri kuitika aiwa undimurese mani chii pana wakona kuudza panapa zvaizvizvi atombulonja Roda watosvika ndisaona ndadoniduma pachi. Dai watosvika ndiri mumudzi wombolonja. Anemi ofunda yetu kuva. Aundigire mhepo yakadaro panapa iwe. Imhepo. Undigire mamhepo ekuudza pana patozobva achimhanya. Zvoti pajeni pakofanira kutoka murova imubuda mutini makwacha. Ndombozama. Waita uchinyengerera shamwari. Zvatofanira kungoita izvi pajeni. Ita sei? Tofanira kungoonesa pana kwasiri kumuona panapa. Kana nekumba kwako. Aiwa, isiyo mfano uyu uri kumurera sezai uzi ukabata munhu sezaika anozoti inini ndakakosha step nokuti zai kutodora richatoshika kana ndotombozama auna chaunozama uri kuzama tsana but hanzwisise zvamuona achiita nezvarungoita munhu ukazama pane 2% of character inochinja ndeipi character yakachinja sana mukutozoona izvezvi but ari utritesiuka achitanga zvaive wese munhu wekuti ukamuratidza kuti ona hembe dzawakapfekedzi ndatomuti bhutsitsi nhasi takatanga basa dokuzvi mateki zopfeka haanzwisisi aramba yandodikitira iri kudiki aishanda kupi akamboshanda kupi ana akamboshanda kumushando kwanga ariko achingoshanda mabasa ekumusha apa kumusha kwena ingonzi kwaiyaive nyope akasingashande kusvika kadzingwe nako kokumba uona mhanza yangu ndadikitira chimbulucha saka toita sei naye mukomana anofanira kumbooneswa mukomana wewe inini pan yedu mwoyo iwewe mukachitopinda mumudhandiri anozozviona kuti wakomana wakatodya bhatisi inenge mukutaura chokwadi andishungurudza tikangopinda down chete mese pandingosvika kumba ndibva kubasa mapleti izvo zvakambotaripo pati saka panapa ndamutotanga nekutsvaira sinzi kana ichangovhara pabasa kungotsvaira jero ripo pasaidi pebhara ishutikum ungotsvaira handiti utoona munhu akutotanga haiwa mushandise ndo zvandaikuona blaza ndopandatoziva kuti oskampa naida ngogara chasungogara so madyiro anoita chikafu kumusha kudheni andiuraya kushanda ina nyango yezozo baba kushanda apa pangwa chikafu madyiro anoita maiwe anopotsa kupedza lofu rechingwa ari 1 kuti nguruwe inguruweatomshaiwa kuti chini iyaye kumusha makanonoka baba maifanira ukabata kachangobuda mugoko kurova kuti kachiri kanyana kaifanira kugara kakakrashwa iwe unoriresa machembero vanenge vaneufanira vanojairira mbuya chinzwa manje anga chibata kunge hamena mbidzo ndinga munhu akasvikiriwa nezvibhodhiro aiwa zvinyanya ma aya zvinyanya zvinyanya akuda planda ndikatambudze zvekuda izvo nemugogwa wangu negano zvakanaka ndikatogosera kuti unyoka ndinenge nemudetsera nacho kana uri zvinhu unofunga kuti ibate pakati ibate pakati tsana uri mushungudza kuti batsira mushungudza zvinyanya ma aiwa
Vada plana ndazokusunga mani. Mkoma ndikafunga dire kuwauraya. Unotenga mushonga mashopu. Tenga mushonga mashopu sinovesera mvura. Wofa zvako kuza tambudzo dzeimba imba isiri kutora zvangu. Aiwa zvinakidze mani zvokuti ndinogona mutonga pamba ino mani. Ndiri mwana unoziva bari nyaya kuzoitisiwa manje munhu wesingaiti. Ari kuzobura zvinonetsa nevanhu kuti zvoshupa futi. Zvanyanya mani. Kudini unomashopu? Ndinotsvaka mushonga zvinoita munhu kumauraya. Mana mushonga kuti unosaita kuti todii mani. Ndinokumbira regere kuze banana munhu uri kutaura naizvozvo zvabana kana unoisa kunditsamwira kana zvoshupa serekizvo zvidiya zvinana unokumbira regere zvangu vese sarisa mutemo zifutika gogo wanenge waitondouraya kumusha kuti ndakona kutambudziwa but ndikudzizwa basa dandinidaiso unokumbira regere zvangu ana mukoma natsano zvogaitambudzi tirika nyeredza musodzi apa karutonzisa tsitsi karutopisa tsitsi ano svika mudhuze chinzwe yako handiwada kuti namata svika mudhuze
Anakudirect kubasa kuno. Mukoma muntu wangaita ndibabasa. Mira. Ukadi. Ndaramba. Ndabotana zvokuti chini. Muchidondipa. Ukati chini. Ndimbochida. Alright. So utsvage pano. Handiti wabuda kuchita udzoke pano. Ndasina usingezi kuti ndikutadza. Ndachikumbiro rege. Madam pawandidhuma papa ndichipita apo wati kuti unoramba kutaura nene. Ndikumbiro regero ngoma. Ini ndakati kutaura chati kule dhaunika. Pano wako yakanobva pano zvaiko zvino. Handina kana neremuromo nayo pano. 10 minutes angatondirakidza kuti ndini ndazogona kumuchengetera. Acha kuno wakadai. Ndikumbiro regero. Handizive. Ndasingezi kuti menjisa pasi pakukanganisa. Aka. Ndikumbiro regero. Kambisa unongototi aka waiziya. Kane basa rimwe. Anotinda sero. Pana ndishungurudza. Ira kuona ndichichema siyane misozi kwandiri zvichirema vakadaro chete motanga kundisema amufema utora mweya wandinofema makandibereka makandipa tasking ndichakuchengeta without asking kana nemimosai makandipa lifestyle ndichakunamata isendiri mumosque makandibereka makandipa tasking ndichakuchengeta without asking kana nemimosai makandipa lifestyle ndichakunamata isendiri mumosque kuti ndiyimbe ivo vaisana izvose iri mimba ndizvo zvavaida takamuregera uyu atanananga patichandosiva mwari vanondida zvakawanda muupenyu hwangu vanoongorora pandagona hanzi wachuma dzokorora pandagoniwa papa vanofarira munhu wenyama pakenda mushayira makandibereka makandipa tasking ndichakuchengeta without asking kana nemimosai makandipa lifestyle ndichakunamata isendiri mumosque makandibereka makandipa tasking ndichakuchengeta without asking kana nemimosai makandipa lifestyle ndichakunamata isendiri mumosque vanondirangana ishe vangandiponda vanotondifudza kunge ndine chipande chavanoda chete ndiruke mabonde kadaima ndibleza semuchero muonde chavanofarira kuona ndichichema siyane misodzi kwandiri zvichirema vakadaro chete motanga kundisema amufema utora mweya wandinofema makandibereka makandipa tasking ndichakuchengeta without asking kana nemimosai makandipa lifestyle ndichakunamata isendiri mumosque makandibereka makandipa tasking ndichakuchengeta without asking kana nemimosai makandipa lifestyle ndichakunamata isendiri mumosque Ndisvika mabasa. Ngoma ngoma. Ndinofana kutokubatira bag ngoma. Kubatira bag. Kwacho kuzorwadza. Basa. Zvoda kushinga ndokuti rarame ngoma. Zvagara basa roda kushinga. Zvacho. Pana zvatinga. Ewo zvinhu zvine nungo mukoma. Zvine nungo. Zvine nungo. Saka imi mukoma. Ini ndawo ndakonze kure. Saka ndakungoti mungoenda nyumba. Ndazomanyira kwako. Ndaida kuti zomanyira kwangu ndigadzikazi ndisenda dzimotivhi ndogara ndomhanya kumavhiriji kwasano. Wafamba bo. Aiwa. Mufamba zvakanaka mukoma. Aiwa, kumongoso. Aiwa. Zviri right. Kumongoso. Gaendo basi. Shani. Ndizo. Atokaza unodzima vhiriji, unodzima hangu TV ndivanaenda pana mukoma kumafiriju. Abweza abana zvokuzomboita. Ambeka kemi sailo sechirongo teni njiriwa wanachunge vangu teni njibuika ahoyi imotsake
Tsano. Tsano. Muda se. Pamba. Mama yakubasa. Yakubasa na kushigira ino mbatsa kuno. Icho. Mundiseze. Amakasira tsano. Ndikazida kugira something. Tsamba. Nakira something. Wakunanji. Zabulika tozonguma wona lapha. Exactly. Ngizokubona tsano. Kozana. Tsano. Iwe. Mpinga mdala. Ndakanogadzirira mota. Mimi changu ndikanoshamizika za. Changu nzima changu. Ndangoti aiwa. Ndagaya ndada. Muraisungura ngwa ndakati unogwinika uzeto panangu nokadzorera Matsotsi vanhu vai. wasi mira unozandakapa Kuti sei kugoma basa rinotanga iri. avanaita mbochira mumbonyetera vanaiko vanasawafanokana aende katombobude muno Waita kugoma. Aiwa, thank you nokutenda ita saka akatanga kugoma. Makaita basa. Aiwa, katongobata chibasa. Chico, linha mafanzi. Linha mafanzi. Miro, Yeye mafanzi utole. vipi mishinde? Isa director ngoba munhu permission anoziya. Ndizo. Ndimupe kana sound. Mupe. Tano yena ko faster. Guys, Gaga. it's a boy and guys. Yo. Like, subscribe. Don't forget to share. Tapedza kugadzira chinhu chenyu. Thanks for watching. Thanks for ita zvamukuita zvo, but I'm director Triple B. Tinogadzira zvinonakidza, togadzira zvinonaka. Yeah. Nezvako. It's a boy and guys. Oh, Dara, apa ndokuti enjoy. Wanakira. Apa nongoda uchimwa drink, wakagara nefamily yako, uchienjoy mamovie, chienjoy. But don't forget to like, subscribe and share. Dara muna nyayo yamudisira. Icho Chiripo special. Subscribe to Usatibere. Bravo, TBC Nolisha Films. Yo, subscribe to TBC Nolisha Films. Somebody